Ndaidawo kusimbisa business rangu. Ndakange ndiine sowe rangu randakange ndinaro. Kana moposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizovanzawo zita rangu. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 48 years kuberekwa. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi nekuti ndakapotsa ndatoparadzawo mhuri yangu nekuda kwekuti ndakange ndichida kubudirira. Ndaida kuti ndige ndichizowana masimba ekuprofita sezvo ndainge ndakatosiya basa. Ndingangoti infact ndakadzingwa basa papurazi pandainge ndichishanda mushure mekunge ndatengeswawo nevamwe vakomana vandainge ndichishanda navo. Saka ndaiti kana ndikabatsira munhu zviya ndikapiwawo kana chimari, vamwe vandaishanda navo pakomboni ipapo vakange vava kundinzwira jealous vachiti ari kuita mari apa anoshanda zvekare, apa anoita zvekunamatira vanhu achipiwa mari. Saka vakazonditengesa kumurungu, murungu ndokubva andidzinga basa. Pari zvino ndiri munhu anorwisa zvose izvo zvinovimbisa vanhu kuti vange vachiita mari nekukasika. Anyone anoita zvema-money rituals, I am against you. Nekuti ndakaona kuti unogona kutoparadza mhuri yako, kutouraya chaiko. Kana mukazonzwa zvichinzi kunenge kuine munhu anenge akaponda munhu mushure mekunge audzwa nen'anga kuti ponda munhu unge uchizoita mari. Kana wava panguva yacho unozviita nekuti mhepo inenge yakakubata inenge isiri mhepo inenge yakanaka. Makange muri mugore ra2012 zvinhu zvainge zvakandiomera. Ndakange ndadzingwa basa, ndakange ndisisina mari, ndakabva ndachizotanga kugara mulocation. Sevanhuwo vainge vakajairira kugara mumapurazi, mapurazi everything it is almost for free. Unenge uina bhururu wako uyo anenge achishanda panopfuyiwa huku kana kuti makwai, vakapiwawo nyama anokwanisa kukupa. Unenge uina bhururu wako anoshanda kunenge kuchirimwa mapotatoes, saka unenge uchingopota uchingowanawo zvesevo kubva mune vamwe vaunenge uchishanda navo. Zvino kana wava kugara mulocation panongoshanda mari, zvose zvinenge zvichida mari. Mudzimai akabva achizotanga kunetsana neni akatombondisiya kwava kuenda kumba. Ndakati ndakatarisa upenyu hwangu ndikaona kuti ndakange ndisingachakwanisi kuwana macustomers akawanda nekuti vanhu vemumalocation vainge vachikwanisa kuenda kunobvunzira kumaprofita akasiyana siyana, nekuti sandini ndega ndakange ndiine sowe mulocation macho imomo. Ndakabva ndati ini ndiri kuda kuti ndinge ndichikwanisa kuzoita mashura nezviratidzo kuitira kuti vanhu vange vachizoya neuwandu hwavo kwandiri. Zvadaro nerimwe zuva ndakasangana neumwe murume akange aine sowe rake. Takatanga kutaura tikati tainge tichazoita a joint venture. Takatanga kushandidzana tiri pamwe chete, tichiti kana tikashanda tiri pamwe chete tinogona kuwana vanhu vakawanda vekubatsira, iwe uchibata nekoko neniwo ndichibata nekoko. Panguva iyoyo sezvo ndakange ndiri desperate for anything, ndakagomisidzira ndava kugara nemuchinda iyeye murume imwe chete. Akazondiudza kuti akange aine rwendo rwake rwaainge akaronga rwekuenda kuMozambique. Ndakabva ndabvuma kuti ndige ndichienda naye. Ndakange ndisingazivi kuti kwatiri kuenda zvokwadi tainge tichienda kun'anga. Ndaifungidzira kuti kuMozambique tainge tichazoenda tichizononamatirwa noumwe muprofita wekuMozambique anenge aine masimba. Tasvikako muKwamanashe takabva tachizopiwa mishonga iyo yatakanzi ndiyo yainge iri stage 1 mukuromba kwedu. Saka takadzoka kuSouth Africa. Tadzoka kuSouth Africa zvakaita sekunge zvakange zviri nyore. Takatanga kuwana macustomers akawanda. Munhu woga woga aiuya kuzobvunzira kwandiri aitondipa mari, ende ndaitoona kuti kubudirira kwangu nabhururu wangu kwakange kwava padhuze, ende ndaitoona kuti ndakange ndava munhu airemekedzeka. Kunyange maSouth African vainge vava kutopota vachiuya kwandiri vachikumbira kuti ndinge ndichivanamatira. Ndakatanga kuona kuti iyi ndiyo yainge iri nzira chaiyo yekuti dai ndainge ndakaziva nezvayo kudhara ndikadai ndakaita mukurumbira munyika yedu yeZimbabwe ndichinzi kune muprofita anoona zvokurevesa. Saka takati taita mari. Mudzimai panguva yacho iyoyo ainge ava kudzoka kwandiri nekuti ainge akanzwa kuti ndainge ndava kutofamba neIsuzu. Ndaiva ndine Isuzu yangu double cab yandainge ndakabva mukutenga. Upenyu hwakati huchifamba, nerimwe zuva
hwakange huri usiku. Ndipo apo pandakanzwa shoko richisvika kwandiri, ndakanzwa kutotaura kwemunhu aitaura, asi munhu uyu ndakange ndisingamuoni. Ndaingonzwa voisi richingobuda richibva mumadziro. Voisi iri rakati kwandiri ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichidzokera kuMozambique kunopedzisa mhiko. Ndakabva ndachizoteerera voisi riya, ndikataura neumwe wangu ndikati, pane voisi randakanzwa riri kundiudza kuti ndinofanira kudzokera kuMozambique. Umwe wangu akandiudza kuti sezvo iye ainge asina voisi raainge akanzwa, ainge achazomirira, nekuti sekuru ivavo vainge vakati, munozongodzoka kunoku kana kuri kunzi ndikatumidzira shoko kwamuri, richasvika shoko randinenge ndataura, pane nhumwe ichazouya ichizosvitsa shoko. Vanogona kuuya vari vanhu vakafa, asi musatya, musavhunduka mukasangana nezveusiku, nekuti ndini ndinenge ndakazvituma. Mazuva akatevera ndipo pandakabva ndachizoenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique ndakanoudzwa imwe nyaya yekuti ndakakanda mapfumo pasi, asi ndakatya kuurawa nasekuru ivavo, nekuti ndichinosvika muvhileji mavo painge paine chiitiko chainge chakabva mukuitika muvhileji macho imomo, chekuti mheni yainge yakarova umwe musha. Mheni iyoyo yakarova ikaparadza. Ndakanzwa sekunge mhanzi vainge vachigarapo pamusha ipapo vainge vakakumbirwa nasekuru vekutibatsira kuti vange vachivabatsirawo nekuvapa marumu ekuti vanhu sezvo vainge vawandisa pamusha pavo vange vachifanirwa kugarapo pamba pavo, ndokubva varamba. Ndiyo mhosva yacho yavainge vainayo. Saka ndichinopinda mumatare ndakange ndiine fiye, kunyange ipapo pandakazoudzwa zvakandikatyamadza zvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoita bonde nemwana wangu musikana. Kutorara nemwana wangu musikana ndakada kuramba, asi ndakatya kuti kana ndikaramba pajekerere ndaikwanisa kuzoroveswa nemheni yacho, ndokubva ndasarudza kunyarara. Vakandiudza zvose zvandakange ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Vane mushonga uyo wavakanditi, mushonga uyu wandiri kukupa ndoda kuti unge uchizozvitemerera nyora pachinhu chako usati warara nemwana wako musikana. Asi kana kuri kunzi unenge uchiteta, tinokwanisa kugara tazviita muno mumatare angu. Ndakabva ndati ini sekuru ndinogona kushingirira ndikazozvitemerera nyora, ndisiyei hangu ndiende. Ndakangoti ndichingobva pamba pavo ndakabva ndatora mushonga uya ndokubva ndaurasa. Chandakangogona kungoita ndechekuti ndakanamata munamato wekuti ndakapfugama. Ndakange ndisati ndasvika kuroti ndichiri kufamba ndiri mune kamwe kasango, ndakangotsauka zvishoma, ndokubva ndaenda ndikanohwanda kuseri kwekamwe kakwenzi, ndikabva ndapfugama pasi nemabvi angu, ndikabva ndatanga kunamata. Ndakanamata ndikati, Mwari, iyi nzira iyi handisi kuda kuti ndinge ndichizoramba ndichifamba ndiri mairi. Ndatotadza zvandaita izvi, nemishonga yose yandakashandisa yasekuru ava, zvino yandiinayo pari zvino ndava kuisiya pano. Imi ndimi Mwari wangu, ndimi makandisika, ndimi munoziva kuti upenyu hwangu huchazovei. Chandinongokumbira Mwari ndechekuti chindichengetedzai. Ndinokumbira ruregerero pane zvose izvo zvandakakuitirai. Ndakabva ndasimuka paya. Pandakasimuka ndainge ndichinzwa kuremerwa before that nekuda kwemashoko andainge ndakaudzwa ekuti unofanira kurara nemwana wako. Asi ndichinosimuka mukoma, ndakanzwa rimwe simba rainge rakanyanyisa. Ndikatotanga kutoimba masongs acharamba ndichitofamba ndichitoenda ndikatonokwira mukombi, ndokubva ndachizonobata bhasi kwava kudzoka kunoku kuSouth Africa. Ndakabva ndachinja location nekuti ndakatya kuti influence youmwe wangu, ndikati zvimwe kuda anozofungidzira kuti ndinogona kumufumura, ndikachinja sim card ndikatangidza upenyu hwangu patsva. Iko zvinozvi sowe ndinaro, but harisi sowe riya rekutoti ndine vanhu vakawanda vanouya ndichizonamata navo, kungodaro, but kushanda zvangu ndava kutoshanda. Ndinotongoshandawo pane imwe kambani yeconstruction. Mari yandinowana ndinoona sekunge yakandikwanira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. You did a great job mukoma. Hanzi ndakapfugama musango ndichibva kunoromba ndikati Mwari
ndimi makandisika. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibatenda panyedu inotevera. Hanzi ndiri chidhakwa, dambudziko riri pandiri nderekuti kana ndikadhakwa ndinotongotanga kungofumura zvose. Musambofa makandiudza masecrets enyu mukomanachi, nekuti kana ndadhakwa ndinodhakwa zvekutongofumura zvose. Ndakatofumura sekuru vangu vakabva vasungwa. Nyaya iyi inotondirwadza. When you post muchangonditi love more. Ndine makore 43 years ekuberekwa, uye zvakare kunyora nyaya iyi ndotodawo help. Ndiri muno munyika yeSouth Africa. Kubva zvandakauya kunoku kuJoni, ndakangoti chandinokwanisa kuti ndakatenga, chandingati chandingatotengawo chine musoro. Zvimwe kuda dzinogona dziri hembe dzekuti ndinge ndichipfeka pamuviri wangu nefoni. Ndo zvinhu zvega zvandingati ndinokwanisa kunongedzera ndikati pamakore ose awo andagara ndiri muno munyika yeSouth Africa ndo zvine musoro zvandakwanisawo kuita pa10 years up to 10 to 12 years dzandagara muno muJoni, handisati ndakambodzokera kumusha. Mukomanachi, kana ndadhakwa ndinotongofumura gure rose. Kubva ndichiri mufana wechidiki takatanga kuita zvekunwa doro. Tainwa doro iri kuburikidza neimwe friend yangu uyo akange aina amai vake vaita zvemashapini. Saka aipota achiba doro, aita kaba doro, then obva auya naro kumombe tobva tatanga kunwa. Ndakatanga kunwa doro sekutamba, sekuseka. Mukukura kwangu handina kunge ndakaziva. Hapanawo munhu akambondiudza, plus ndainge ndisinawo exposure yekuziva kuti doro rakangofanana nemadrugs. Unogumisidzira watova neaddiction yekuti hautokwanisi kuti uite anything usina kutonwa doro. Saka dambudziko ndiroro rekuti ndine addiction. Makuseni ndichimuka, ndinotomuka ndakatobata black label. Ndisati ndabuda ndichiti ndikuenda kubasa, at least ndikarova 1 quart. Palunch ndinotosarudza kuti nditoriska kutombobuda ndonotenga kana another quart. Then kana ndodzoka kumba ndinotenga makoti angu maviri avo andinonwa ndakachila padeni. Vanhukadzi handina kana basa navo. Mukadzi wangu is my black label. Ndinogara ndega mukomanachi, ende ndinogona kurova gore rose ndisina kumbogara ndakarara nemunhukadzi, ende handina kana stress pazviri. Kana ndadhakwa handichengeti secret, ndinotaura zvose. Nezvekunyepa nezvimwe zvinhu zvandinenge ndisingafaniri kutaura, ndinotaura nyaya dzemumhuri dzakavanzika. Ndapedza kudaro, mangwana ndinotanga kurangarira zvose ndinenge ndava kuzvidemba. Makange muri mugore ra1999. Ndinofungidzira kuti ndakange ndichiri ne16 years. Panguva yacho iyoyo ndakange ndichigarawo muHarare, ndainge ndichishanda sagarden boy. Saka semunhu aingoraramira doro rake, ndaiti zviya kana ndiri kubhawa vanhu vaindiunganira ndichivaudza nyaya dzose dzedu dzemumhuri, dzimwe dzaya dzinonyadzisa, dzimwe dzinoshoresa kana zita remhuri, ndainge ndichivaudza dzose nyaya idzodzo. Ndakange ndisingazvizivi kuti mubhawa ndimo munowanikwa maCIO, ndimo munowanikwa mapurisa anenge achingoita sekunge zvimwewo zvidhakwa. Vanenge varimo vachitozvitambanje nemi, but vanenge vachitokutapai information. Saka mufamily medu makange muine secret yakange isingafaniri kuti inge ichizivikanwa. Takange tiina sekuru vedu. Sekuru vedu ava vakange vachimboshanda pane umwe musha kuShamva. Vainge vakashandapo kwemakore akati wandei. Vakazononetsana nevamwe gogo avo vakange vari hama iyo yainge yakasiwa pamusha ipapo kuti vange vachizoshandidzana navo. Saka gogo vaya vakange vava kubata sekuru vangu nedzimwe nzira dzisina kunaka. Saka sekuru vangu ava vakazoti nerimwe zuva vakabva vachizonopindira gogo vaya vakarara, ndokubva vachizovarepa. Vakati vavarepa kudaro, ndipo pavakabva vachizotiza vakabva kuShamva vakatanga kugara muHarare. Vakange vasingachatozivikanwi
kuti vainge varipi, nekuti vakazoita madhiri vakanotora rimwe birth certificate vakatora nechimwe chitupa. Saka ndakange ndichitoziva nyaya iyi, uye zvekare nekwavainge vachigara ndainge ndichitokuziva. Saka musi wacho iwoyo ndainge ndakadhakwa last number. Saka ndakange ndakatogara zvangu negenga rangu tichitonwa doro tichitongokurukura paya. Asi mubhawa umu makange muine mumwe murume uyo akazogumisidzira atorawo chituro chake akauya akagara padhuze nesu. Ainge aine rasta. Ndainge ndisati ndakambomuona rasta manu uyu. Akange akangozvinyararira zvake achikweva hwahwa hwake hwemubhodhoro. Mukudhakwa ndainge ndichitaura ndichingotaura. Saka pakati pehurukuro ndakange ndichizvirumbidza, ndichitaura nyaya dzemumhuri, ndichitaura nyaya dzevanhu vandinoziva, vanhu vachiseka paya. Saka rasta ava vakabva vachizobvunza umwe mubvunzo wekuti dai ndainge ndiri soba ndikadai ndisina kuzombotolereta mibvunzo yavo, because ivo vakabva vati kwandiri, asi iwe mukomana chimbondoudza, ndinotozviona kuti iwe uri munhu akachangamuka, asi vanhu vakachangamuka sewe vanongogara vari mumaoko emapurisa. Hauna here kumbofa wakasungwa iwewe, kana kuti une nyaya yako iyo yakada kukusungisa asi ukasazosungwa, kana kuti unogona kunge uine hama yako iyo yakasungwa kana kuti iri kutsvakwa nemapurisa, kana uine nyaya dzakadaro chimbotiudza. Ndakabva ndaseka ndikati zenze rainge ramuka, ndikati mukoma wangu, nyaya dzacho dzakawandisa. Vanhu vakabva vatanga kuseka nekuombera maoko vachiti kwandiri, tiudze kani tiudze. Zita rangu rekudoro ndakange ndichinzi Chimbumu. Saka vakatanga kuombera maoko vachiti Chimbumu tiudze. Ndakaenderera mberi, ndainge ndichingoti ndiri kufadza vanhu ndichivaudza nyaya. Ndakabva ndatanga kutaura zvandainge ndisingafaniri kutaura. Ndikatanga kutaura nezvasekuru vangu. Rastaman uya ainge achingondikurudzira, achingondiudza kuti nditaure zvose, nekuti akange achida kunzwa madetails acho ose. Ndakataura kuti pari zvino vakange vachigara kupi, vaishanda kupi, uye zvekare vainge vari munhu aitotya vachihwanda, nekuti vakange vakatombotsvakwa nemapurisa. Ndakataura zvinhu zvakawandisa. Muchinda waya aingoti right, continue. Akanditengera doro ndikafara. Takati tapedza kunwa hwahwa hwedu, ndokutondiperekedza nemotikari yake kunondisvitsa pamba pedu. Mangwana acho makuseni akamukira makuseni kusvika pamba paya pandainge ndichigara, tikatokurukura. Ndakandiudza kuti ainge achida kuzondiona kuzvimbai. Hapana kuzombotora mavhiki kuda 2 kana kuti 3, sekuru vangu vakabva vatosungwa. Vakasungirwa nyaya iyo yavainge vakatiza kushamba. Ndakazotozviziva later on kuti Rasta akange ari muCID ende ainge akatondiferefeta akabata information kubva kwandiri. Ndakataura nyaya dzose idzi ndakadhakwa. Vanhu vemumhuri pavakazviziva kuti kusungwa kwainge kwakaita sekuru, vainge vakasungwa nekuda kwangu inini. Handina munhu wemumhuri akazombondida kusvika pari nhasi. Mudzinza hakuna kana munhu anondifarira, because vanhu vose vakangoti uyu ane bvepfe. Pari zvinozvi ndigere munomu munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukazoposta muzondizivisa. Ndiri munhu anongotaura masecrets kunyange evanhu andinenge ndisingafaniri kuti ndige ndichitaura. Uye zvekare ndine addiction. Handizivi kana kuine mushonga wekuti ndinganwa. Kana ndikanwa mushonga iwoyo, ndinge ndichikwanisa kuzokurira addiction iyi. Ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu wemu. Makambowiriranawo here nemunhu wekuti waiti kana ukamuudza secret
obva atotanga kutongokutengesa kuna everyone. If so, zvimwe kuda unogona kunge uri iwewe wekuti kana ukaudzwa secret unobva wanoudza nyika yose. Let us talk about our brother mucomment section. Uye zvekare nhau yavari kutaura yekuti ndine addiction, hanzi ndeupiko mushonga wandingashandisa kuitira kuti ndisaramba ndine addiction yedoro. 12 years mujoni munhu asina kumbodzokera kumusha, zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Thomas, ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndigere muno muCape Town. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi nekuda kwekuti ndiri kutya kuti zvimwe kuda ndiri kurasikirwa nepfungwa dzangu. Zvimwe kuda ihana yangu ndiyo inongonditambudza, handichazivi. Mukoma wangu ainge achinzi Brian. Takange tiri vanhu vakange vari pedyo zvikuru, takange tiri vanhu vaiwirirana. Ende iye ndiye akazotanga kuuya kuno kuSouth Africa ndikazotevera. Ndatevera kuno mukomanashi vakange vava nemunhu wavo wavakange vava kufambidzana naye. Mukoma wangu akanga aine choice pavanhukadzi. Kunyange tichiri kuZimbabwe asi vaingozongorasiswa zvavo nevakadzi vavakange vachifambidzana navo. Saka ndakange ndava kutochiva amai guru vaya. Ndichivachiva kudaro, ndakange ndisingazivi kuti amai guru ndovasvitsa sei shoko, nekuti ndaitya kuti vaikwanisa kuzonditengesa kuna mukoma zvikazokanganisa relationship yangu namukoma. Mukoma wangu Brian vainge vakaroora mukadzi wavo uyo akange achinzi Sharon. Sharon akange ari mukadzi ainge akanaka zvisingaiti. Ndaiti kana ndakamutarisa ndainzwa kuti uyu ndiye mukadzi, uye zvekare nezera ndaiona sekunge ainyanya kudzvanyirirwa namukoma wangu, nekuti mukoma vakange vari mukurusa kwaari Sharon. Ndaizviona sekunge ndini ndaikodzera kuti ndinge ndichizova murume wake, kunyange iye akange asina nguva dzekuti taimbopota tichiita basic eye communication, aitoavoida kutarisana neni. Makange mava mugore ra2023 mukoma wangu vakabva varwara. Mukoma vakati varwara, takafamba navo tikaenda navo muzvipatara zvakasiyana siyana, asi zvaiita sekunge zvakange zviine chivanhu mukati. Kunyange taiwana rubatsiro, asi utano hwavo hwakaramba huchingoderera. Saka vakazosvika pakufa. Vakati vafa mukoma wangu, by then ndakange ndatozviisa padhuzesa naSharon amai guru vangu, asi vainge vasati vava nemwana vose. Ndakazosvika pakubata amai guru, vakaramba mukoma, asi ndakaramba nichivabata zvekuti vakagomesedzera vava weak nekuda kwesituation, stress yekufirwa nemurume. Vakangoita give up vakandisiya ndichiita zvandainge ndichinzwa kuda kuita navo. Vashaika kudaro mukoma vari kumochwari, inini ndakange ndiri pamusoro pemudzimai wavo ndichiita bonde naSharon. Saka takati tapedza, Sharon akati kwandiri, asi sei wasarudza kuita zvinhu zvakadai? Une shuwa here kuti ungarara neni? Mukoma wako ari kumochwari. Kana kwanga kuri kunzi wanga uchindida, wadii watanga wamirira kusvika taviga at least mufi? Kana paine zvanga zvichazoitika zvozoitika after that. Ndakamuudza kuti ndainge ndiine mari. Zvechokwadi ndaiva ndiine mari yandakange ndiinayo 10,000 rands, iyo yandainge ndakaisa muakaunti mangu, nekuti ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda aikwanisa kuzondisungisa. Ndakabva ndamupa mari iyoyo yekuti sorry nezvandakuitira. Akati handikudi ende handimbofi ndakakuda, nekuti wandirara Brian achiri kumuchwari. Ndakangoti nobody has to know about this. Mushure mekunge zvose izvi zvaitika, ndakange ndiine mhosva yandaitoziva kuti ndine mhosva. Ndakatadza kuita body view
namukoma. Sharon akati hatifaniri kumbozvitaura zvinhu izvi nekuti tichanzi ndisu tauraya munhu. Takazoenda kumusha panguva yekuti tainge tichifanira kuita body viewing yaBrian. Handina kukwanisa kana kutarisa mukofini, ndaitonzwa sekunge ainge achitozviona kuti ndakange ndakabva mukurara nemukadzi wake, asi hapana ainge achiziva. Inini chete naSharon chete ndisu tainge tichiziva. Mukoma takati tabva kumusha naSharon takamboedza, ndini ndaitota wekutomanikidza ndichienda kumba kwake ndichimumanikidza kuita bonde, but munhu kana asina feeling newe anenge asina zvechokwadi. Ndakasvika pakuzongoita give up mushure mekunge ndaona kuti feeling neni Sharon ainge asina zvachose. Gore rakati rapfuura, iniwo ndakangoti nyaya iyi yapera. Ndipo apo pandakazotorawo mhuri yangu ndikaroora, ndipo payakatanga nyaya. Pakutanga ndairota Brian, hope dzacho dzakange dzingoriwo hope dziri normal, uchingorotawo hama yako yakafa. Aingouyawo ndaingomuonawo muhope, dzimwe nguva achingofamba, dzimwe nguva achiratidza kuti kwaari kuenda aiti kana asvika kwaanenge achienda ubvanzi chimbodzokera kunyika, asingatauri neni, asinganditarisi. Ndaingomurotawo ndichingoitawo zvandaiita, iwo achiita zvaainge achiita muhope. Ndaingoti zvimwe kuda kushungurudzika chete mumwoyo, asi zvakaramba zvichiitika, kudzamara ndichizoudza mudzimai wandigere naye. Zvino zvakazotanga kuitika mwedzi wapfuura, ndingangoti zvinhu ndopa zvakawedzera. Pese apa ndanga ndisati ndakambodzokera kuguva rake Brian. Saka ndakazoti ndaenda kumusha, because pakanoiswa tombstone, ini handina kuda kuenda kumusha hama dzangu nekuda kwezvikonzero zvangu. Ndainge ndichinzwa kutya kuti zvimwe kuda unogona kuzongokaruka warohwa nezvidzangaradzimu. Saka pandakaenda kumba apa, ndainge ndichida kunoratidzawo amai mudzimai wangu nemwana zvekare, because kubva zvandakabva kumusha ndainge ndisati ndakambodzokera kumusha zvekare. Ndakabva ndachizoenda kumakuva, ndakange ndisingatodi kutoenda kwacho kumakuva, but takazoendako kumakuva. Ndakatya kuramba ndichiti vanhu vanozoti mukomana uyu ko chii chiri kuitika paari, akaiswa tombstone ainge asipo zvekare. Saka tadzoka ndopa ndakatanga kunyanyisa kuvarota mukoma kusvika mwedzi wapfuura uyu. Zvinova zviri izvo zvazondiunza kwamuri. Ndakavarota mukoma pavakataura neni, vakabva vati panhangu zvawakaita ndinozviziva, toda kuti unge uchienda kumusha kwaamai guru vako unovaripa, uye zvekare unofanira kuti unge uchifamba namukoma name hidden, namukoma name hidden. Zvichireva kuti vanoda kuti dzinza ringe richizviziva, ende vari kuda kuti ndinge ndichitinha mombe kubva mudanga rangu ndinge ndichienda kunokumbira amai guru Sharon ruregerero nekuda kwezvandakavaita. Zvino mukomana kana kwanga kuri kunze zvakangoperera kuhope, ndaingoti nezuro ndipo pakaitika chinhu chakandityisa kupfuura zvinhu zvose. Nguva dzakange dziri kuma 5 PM ndainge ndabva kubasa ndinochaisa kuma 4, saka by half 4 ndinenge ndatova pamba. Saka ndainge nditori pamba zvangu ndichitodziya kazuva, because mumba makange muchitonhora. Ndainge ndakagara panze ndiri pamba zvangu, pamba patinolodja ndiri ndega. Ndakangoti ndombodziya kazuva aka kasati kanyura. Ndakagara kudaro pacheya ndichifunga nezveupenyu hwangu. Ndakabva ndaona gedhi, ndakatanga kunzwa gedhi richizungunuka kuratidza kuti pakange paine munhu ainge achiedza kuda kuvhura gedhi, because rinonetsa gedhi repamba patinogara kurivhura. Munhu uyu paakatanga kupinda muyadhi, handina kuda kutombofokasa paari, handina kunyatsomutarisa. Ndakangoti zvimwe kuda maybe munhuwo ari kutsvakawo zvaari kutsvaka, asi akazoti ofamba akananga kwandainge ndiri. Pandakasimudza musoro ndichinomutarisa kudai, ndo pandakabva ndachizoona kuti akange ari Brian, mukoma wangu. Akange akatopfeka sutu
iyo yatakamuviga akapfeka yeblack shirt yewhite. Ainge ari iye chaiye mukoma. Ndakanzwa hana yangu ichirova, asi kuti ndinge ndichisimuka ndakatadza. Akabva atogara pasi pasaidi neni, akabva ati kwandiri, kuwadiwa dii Thomas. Ndozvaakataura ipapo. Ndakabva ndatoti ndiri bho mukoma. Ndakabva ndatotanga kutotaura. Hana yangu yainge ichimborova yakange yava kusarova sekurova kwayainge ichimboita apo pandainge ndaona kuti chakange chiri chipoko. Ainge ava kutoita sekunge munhu mupenyu anorarama. Takange tava kutoseka tichitongotaura. Handina kana kumbofunga zvakaipa ipapo. Ndainge ndatokanganwa kuti munhu wandiri kutaura naye ainge akasoshayika kudhara. Ndakange ndatokanganwa zvose. Ndaitoona ndichitotaura namukoma wangu. Saka ndichitaura naye kudaro, ndipo pandakazonzwa munhu ava kutaura neni ari kumashure kwangu. Pandakatendeuka ndipo pandakabva ndachizoona kuti akange ari landlady wangu muGoza, uyo muridzi wepamba patinogara. Akange akanditarisa achitoratidza kushamisika. Ndakabva ndati yes mama. Akanditi Thomas, problem chii? Ndikati nothing. Ndokubva afamba achiuya padhuze neni akabva andibvunza kuti ndainge ndichitaura nani. Hana yangu ndopa yakatanga kurova zvekare. Ndakabva ndanyarara. Ndakacheuka kuti ndinge ndichimuratidza munhu wandainge ndichitaura naye, Brian. But ndichinotendekera kudai pakange pasina munhu. Apo pandainge ndatogadzika cheya ndichiti ndipo pakagara Brian, painge pasina kana kugara munhu. Then ndipo pandakaudzwa na landlady wedu akati, iwe ndakutarisa kubva kudhara. Wasimuka ukabva waenda ukanovhura gate. Wavhura gate kudaro wabva wadzoka ukabva wagara pasi ipapa pawakagara. Ndokubva wauya ukabva wandikumbira cheya. Ukabva wagadzika cheya panext newe. Ndokubva waita sekunge uri kugamuchira munhu ari kubva kugate. Ukatoita sekunge uri kutogadzirisa cheya iyo yandakupa sekunge pane munhu wari kuda kuti anga achigara pairi. Wanga uchingotaura wega. Panguva iyoyo mukoma ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndakabva ndati don't tell my wife. Kutaura kudai landlady anotofungidzira kuti ndiri kubhema high grade because ndakabva ndatanga kuseka. Kuri kuvhara manje uku. Ndikati mbanje dzandatenga high grade. Ndokubva aseka akati Thomas uchafa nembanje dzaunosvuta idzi. Ndakabva ndapinda mumba because ndaitya kuti kana mudzimai wangu akazobuda panze achinzwa ndichitaura nalandlady aikwanisa kuzobvunza kuti muri kumbotaura nyaya dzei. Saka ndakabva ndangopinda mumba ndikabva ndatotanga kutoona TV. But pandakanogara mumba ndaitonzwa kutobvunda, muviri wangu wose waidedera ndichitanga kufunga conversation yose yandainge ndaita namukoma wangu. Zvose zvandainge ndakaudzwa nalandlady zvokuti ndakazosimuka ndikazoita sei, I don't remember that. Ndo zviri kunyanya kundityisa nekundivhundutsa izvozvo. Handichazivi manje mukoma nacho kuti chii. Kubva nezuro kusvika pari nhasi handina kana rugare. Handizivi kuti chii chakaitika. Ndiri kuzosangana nei kumberi uko, kuti istress here yekungoshungurudzika kana kuti zviri kutobva pamhosva iyo yandakapara. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Imi mukoma ndimi munosangana nenyaya dzimwe dzinotyisa. Kana muine munhu wamunoziva wamunokwanisa kurekomenda kwandiri anogona kuzondibatsira, ndapota mukoma ndibatsireiwo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chandinongotya ndechekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kuzongogumisidzira ndava kupenga. So I'll be following through ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo anzi Thomas. Zvakangoma hazvo vedu. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Anogona kunge ari mahallucination chete here kana kuti pane zvimwe zvakavanzika zviri kuitika. Hanzi mbanje ndinosvuta, ndo zvavakataura. Hanzi mbanje zvikare ndinosvuta.
let us try to help him mucomment section. Rekidzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Shimurisei, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 23 years kuberekwa. Ini ndiri kurwadziwa. So I recently graduated from university. Mukoma ndakatongotambisa hangu nguva ndiri kuuniversity. Okay, that one aside. Ngatimbotaurai nyaya iri paground. Ndiri mudzimai akanaka zvekuti mukufamba umu varume vazhinji vanotoramba kana munhu achindipfimba ndikamuudza kuti I'm single, vanobva vanditi it is impossible. Hakuna musikana akanaka sewe angararama ari single. Never zviko ikoko. Izvo zvinozoafekta kana ndiri murudo nemunhu. Handizivi kuti mweya wakaita sei. Murume kana andida anotanga kuita jealous. Ari jealous kudaro kana pakazongoitika situation yekuti ndinenge ndatadza kubata kana foni yake paanenge andifonera, the next thing ndava kutotukwa, uri bishu, I know kuti una someone izvezvi, saka handichatokudi. Marelationships angu ose ndingangoti kubva zvandakatanga kuziva chinonzi munhurume handisati ndakamboramba murume. Ndiri wekungorambwa, ende kurambwa kuti kunorwadza, especially kana watoinvesta ma-emotions mumunhu, then robva ratongovharwa paya. Zvose izvi ndingangoti zvakatanga pandakange ndichiri form 1. Ndinoita sekunge ndakagadzirwa nevamwe mother vekuchechi kwedu. Ndaidanana nemwana wavo, but zvakange zvisingandiitiri. Ndakazvitarisa nerunako rwangu, ndikatarisa nhamo yavo, ndikabva ndamuramba. Akarwadziwa zvekuti amai vake vakasvika pakuya kuzotaura naamai vangu vachingondikumbira kuti ndinge ndichiramba ndichingodanana nemwana wavo, nekuti vaitya kuti vaikwanisa kuzogumisidzira akomita suicide. Saka ndakangoti ndezvekwake naMwari wake, kana akakomita suicide anoenda kugehena. So one of my ex-friend wekuhigh school ndiye akazotanga kudanana naye. Mukomana iye vakasvika pakutoroorana, vatori neimba yavo kuruwa uko. Fast forward, ndava kuuniversity manje. I then started to notice a pattern kuti ndiri munhu wekungoti ndikadiwa so kudika ndinodika, unyasonzwa munhu achikuudza kuti kudika unodika, but relationship yacho kuti inge ichizonzi yamature into maturity, ndinozongorambwa zvimwe zvokuti zvinongorwadza, so unongosiwa wakatotemba usingatombozivi kuti dambudziko racho rinenge rimbori pai. Right, ndakabva ndachizotanga kuwirirana nemamwe mafriends angu. Vakadzi ava e3 vose they are married. So nyaya yazondiunza pana pamukoma, takange titori nevanhu vedu vataidanana navo tiri 4. Dzimwe nguva taitomboenda kuma-outings neuwandu hwedu titori 8 kudaro, umwe nomwe nepartner yake, then tobva tatoenda tutonodya ma-outings braai. Saka inini yangu relationship yakazodhakwa. All these friends of mine, they are married, vatori mudzimba dzavo, and this is what has brought me here. Ndafunga ine kuti ndinge ndichipindira varume vavo one by one. You might say kuti maybe ndiri bishu, I don't know, but varume vemafriends angu vose vakandisvitsa shoko, saka ndafunga kuti ndinge ndichingozadzikisa, so that kana pakazoita anenge andivhairira in the future chiti hey, you are not married, ndobva ndati zvipi. Ndinenge ndichida kuti kana ndasangana newandinenge ndasangana naye ndotocollect as much evidence as I can, kuitira mangwana kana kuri kunzi munhu kana ava kuda kuzondishainira, ndinobva ndati ipo paya wani ndakaita zvakati nezvakati nahabi wako, saka ndezvipiko iwe zvaunondiudza. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukoma. Will you call me evil kana ndikaita zvinhu zvakadaro? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe,
yes indeed we will call you evil kana mukaita zvinhu zvakadaro. Maybe you need to look at your attitude pavanhu vose vamuri kuti munenge muchidanana navo. Munenge muchivaratidzawo attitude yakanaka here kana kuti munongozvodza kuti since I'm beautiful I don't care handinyengereri, then munhu ozongosiyana nemi. Ngatitaurei nezvanyaya iyi mucomment section.